Thank you very much, and a very warm welcome to you to one of our informative program. My name is Robert Avmane, and we are live streaming from SlyMedia, but also we are giving the feed to several social media platforms. So what you have to do, like that Facebook page so that every time we go live, you also not miss some of these informative programs. As I've said, my name is Robert Tafumane. What is it that we are talking about today? It is the transgender community. I know most of you, and including myself, we have lots of questions, but we don't have answers. Sometimes we give ourselves wrong answers because we think we know better. But to help us is someone who has decided to say, no, this is my story. Thank you very much for giving us time to talk to you. As I've said, my name is Robert Avmane. I'm talking I'm talking to Ivan or Ivy. Ivan or Ivy. So which Ivy of the two, which one should I call you? Ivy. Ivy. Ivy, I want you to take me through. Who is Ivan? Who is Ivy? Okay. Ivan, it's name randakapuwa nema parents. Yeah. So vanga wasatu wa identify kuti ndakamira sei. So nekukura pandaka identify kuti no inini not a man but a female. So ndakatanga kuchinja zita panda kuti Ivy. So even kumba vakanditi Ivy kudzimara vakunditi my Ivy because ndine big dori rangu rinonzi Ivy randakabva ndatopasta kuti Ivy. Yeah. Tidzokere kumashure mbichana. Pawaikura Ivan, society kana community vaikuona sei? You know how it is kana uchikura, especially kana tiri to boys madenherana atinenge tichiita nekutumidzana nickname. But iwewe unyazoziva kuti assuming kuti wainzena unotamba nevakomana kana kuti iwe waifana kunge uchitamba nevakomana, but unyatsofila kuti no, inini ndiri Ivy. Yeah. Inini pandaikura like kufamily ndakangokura ndiri munhu yawo kunzi ndandiri mwana wekuti even vanhu vachindiona like a voice, a step, behavior chaiyo vaitongozvina kuti mwana wedu uyu something's wrong. So and handina kukura ndiri environment yakawanda boys. Okay. But ndakakura ndiri kunhu kwakwe kuti kwakune like girls pamba pedu anditika nevamwe vakomana veimombe something because ndakakurira kumushaisa. So nevamwe vakomana veimombe nevamwe vanhu vaiuya like baba wangu munhu anozikanwa even kugovernment so vauya nandiri munhu yawo kuti dzimwe dzenguva ndainzi ndikanzi temai huni zvonzi ndateme huni, even baba wangu ndo ainyanyodaro kuti ndateme huni ndaite basa rechirume something ndabope mombe. But you know kuti ana sekuru vangu siyana nemuzukuru wangu haazvigoni imamusikona kuti musaladhere. Yeah. So nandiri munhu yawo kuti even kana kunzi aukwanisi here kugadzirawo mota dzemauya zvinoita vamwe zvaindibata zvekuti ndigaka ndanyatsofila bad kuti why havasi kuone here kudhara kuti nditongori zvandiri. So ndo maitikiro azvakaita. So handei kuchikoro, how was the environment pawanga uri kuchikoro? Yeah, panda ndiri kuchikoro panotirwadze because like ndakagara ndichienda kuchikoro like ndakumagrade 5-6 pakazotanga kuita maissues like kufamily mamu vangu dedi vangu havachanyatsowirirani something. So and vanhu vanga vakuzviziva kuti ano munhu is a trans
but kuno kuZimbabwe hatisati takunyatsonzwisisa kunzi trans negay ndeipi musiyano uripo, but it's a gay, nungo chingonzi it's a gay. So kuchikoro like vaingondi stigma like ndandisina shamwari, like ndaingogara ndiri pachikuna pangu ndega, se ndikaenda kuna ticha kuti vari kunditi ndiri musikana, but inini mumwoyo mangu ndaizvifila kuti yeah, I'm a girl, but vanhu vaitadza kundinzwisisa. So ndiri munhu uyayo wekuti kuchikoro pavainditi musikana anotaura ngemusikana, anofamba ngemusikana chichichi, handi muri kuona zvinhu zvaindibata zvokuti ndaisvika pakunoudza ticha and ndikada kunoudza baba kumba, even vanhu vekumba kuti vaitewo action like kuti vanzwisise. Ndakapota ndakupedza ndisingachasvike kuchikoro because of stigma. Okay. Yeah, ndapedzera ndisingachasvike kuchikoro, ndakugumira murodhi, ndakazopedzisira ndati munhu yawo kuti pese pandiri even ndiri muclass ndanditongori out, like kuti vanhu vaingoonavo kuti mutumbu uri muclass, but pfungwa dzaingogara dzichindipesana. So even kufamily vakatanga kuti ngochani yenyu chichichichichi, you know, kuti hapana munhu aida kugara neni. So ndakamboita time yekutoti kana even pamba nandisingachagari something. Saka sekutaura kwaita kuti hanzi vaingoti ngochani yenyu, saka ngochani yakazosvika papi pakuti rega ndichibuda kufamily kuti imi inini hongu munondiona as a man kana kuti semukomana, but ndiri mukadzi, I'm a woman. Yeah, inini chinhu chakaitika ndechekuti pakatanga kungofamba zvazvo kunzi like ndarore because vanhu vanga vasati vachidenfire. So pane issues yakazoitika like 2018. Pane vakomana kana kuti mafriends angu something vakandifuromera nyaya like yekuti atibata zvisina mvumirano nesu something. Vakomana vachitaura izvozvo? Vakomana because of kuti ndandavataurira kuti ndo zvandiri, so vakazenge vakundichitibhadhara vakomana. Nyaya idzodzo dzibva ndasungwa, mva ndatomboenda kukoti something. So pandakasungwa ndisati ndabuda, like ndisati ndabuda ndichiri mukati meusungwa, sati ndadzokera kumba, zvaindivhiringa mubrain kuti why ndovaudze vanhu ava ndovarambire here kana kuti ndoramba ndichingowanda, but vanhu ava vari kuzviona because dzimwe nyaya dzavanotaura zviri kutoratidza kuti vanhu ava vari kuzviziva kuti ndo zvandiri, but vari kumirira kuti ini ndiite come out, you know. So ndakagara pandakadzokera kumba, nyaya dzangu dzapera kupolisi, ndidzokera kumba. Yeah, like ndiri munhu yawo kuti ndakambotanga kuzvidya mwoyo kuti ndobuda here chokwadi kana kuti ndorekedza, but ndakazongoti no, ininika handichatye kununa, inini ndakasasikwa kudhara, beta kuti nditongoti family izvinzwisise because akuzi kuda kwangu. Handitika ndakamboenda kwese kwandinofungira nekun'anga nekupi kuti maybe pamwe idhimoni. Even kuna namagaya ndakasvika ndina tete vangu vasati vashayika, because my aunt ndo the first munhu akatanga kuzviziva, vakagara neni pasi vakandiita counseling, vakachinditi mwanangu ndatichifambai, tikatanga kufamba. Dad vangu vakatozozviziva ndaita come out and through kunzi natete no, mwana wenyu ikanzwisise kuti ndo zvaari, you know. So ndakazongoti one day ndikati ini zita ramunosi ramaisimbondishedza muchiti iv saka imi maifunga kuti rinorevei, maida kuti ndizoita sei? So inini ndo zvandiri, I'm trans. Handitika chiregedzai kundinetsa, kundida kana kusandida, kundigamuchira kana kusandigamuchira, I don't care. Ndakutomove on nelife yangu. Handitika and imimika muri kuda kuziva chokwadi about sei ndakazosungwa, and imimi mune zvimwe zvinhu zvamuri kususpecta because of kuti zviri kuenderana kuti ane voice rechikadzi, anofamba kunge mukadzi, anongofarira zvinhu zvechikadzi, havasati vambomuna achiita zvinhu zvechirume, you know kuti saka handi makagara matozviona kuti ara. So inini anondida neasingandide handisinei nazvo,
ndakufocus nelife yangu because ndo zvandiri. I know kuti ndakatomboedzawo kuenda kun'anga ndikaenda kupi nekupi kuzosvika chaiko magaya nditi unoperedzwa mari. Ndakada kutoenda kuti process yamagaya yaiti chii pawakaenda natete? Like magaya akangonditi unopedzwa tete apa kapa hongu zvese taita anointing oil zvese tashandisa zvese neminamato nekutsanya, but mwana uyu akatongozvarwa zvirizvo zvaari, saka hatingakwanisi kuchinja zvinhu zvaakatongoitwa naMwari zvirizvo zvaari, you know. Saka tete vangu vakabva vanditi inini ndakamugamuchira ndikamunzwisisa because mwana wehanzadzi yangu muzukuru wangu, so tomuponda here tomuuraya here because of izvi handiti. So isusu rega timugamuchire kuti ndo zvaari for sure. Ndakatanga kuenjoya natete vangu something and ndaitoti ndikatonetsekana nechandanetsekana nacho ndotomhanya ndonovaudza kuti tete mucommunity ndazonzwa itete aminoti ndoita seapa pazodai. So family yakazvitanga kuzvinzwisisa and vanhu vakawanda vemunharaunda vakazozviziva through vakunzwa shinzi iv tete vekuuk tete veLondon something like nezvinhu zvandaingopfeka so special, so vaingoti tete veuk tete veko handimaona vanhu vakati anomonzi tete veuk vari kunzi vasikana something. Saka ndakangoramba zvichingoenda zvakadaro. So 2018 2019 pakamboita challenge, a big challenge because you know kuti ndakura handichade kugara nevabereki mumba. Ndichibva ndati ndauda kunoloja kwangu ndega, then ndakabva ndamuva ndichinogara kuMbare. So Mbare ine vanhu vakawanda kugeto kune vanhu vakasiyana siyana, you know, mumwe nemumwe ane mafungiro ake. Saka vanhu vakambondiona at first vachindiona vachiona because they take hormones vachiona mazamu something but vaiona kuti mukomana. Then ndakagara kusvika vamwe vanhu vachitomboshedzera kuti ngochani chichi zvototi like ndakambofunga kuzviuraya something. Pandakuenda kumadrugs kuti bheta kungonogara zvangu ndikarova madrugs ndoswera ndakadhakwa ndoswera ndiri momo handina chimwe chinhu chandoita sei. So pakazoito veMSF vakazongoyo vachibva vandita counseling, no ona iwewe so hakuzviri kugumirwa nelife wongu nekuda kwekuti nyika yedu mitemo iriko, but be strong. And inini mubrain mangu ndakabva ndatanga kuzvibvunza kuti ndikasazvirwira inini kodzero dzangu semuZimbabwean ndichazorwirwa nani? Kune mumwe munhu achazobva here kuSouth Africa kuzondirwira kodzero dzangu? And inini ndikasaita come out muno muMbare hakuna mumwe munhu achauya kubva kupi somewhere achiskorwira kodzero dzangu. Saka inini ndakufaita kodzero dzangu kuti ndive ndinadzo semunhu ari munyika make. So zvinhu zvekuti ndakatanga kungoti pandiri like ndinongoita zvandinongoita ndiri mumba mangu ndiri ndega. So vanhu vakatanga kuchiuyawo kwandiri something mafans muMbare, vanhu vakungotanga kungoziva kuti ando zvaari. Saka ndo maitikira zvakaita, but zvakawanda because not easy kunzi uri mutrans muZimbabwe. Pamakabva natete kwamagaya tete vachiudza mudhara kana maparents kuti Ivan ndiIv ndo zvaari ngatimugamuchire sezvaari, mudhara vakazviaccepta sei? Dad vangu ndakaona kuti like munhu akazvibata zvakamubata at first because you know kuti wazvara mwana ari mukomana unotarisira muzukuru, even musikana unotarisira kuti muzukuru, but wozonzwa vachinzi mwana wako mukomana aitse trans, zvino hazvibva zvangogamuchirika ipapo zvinogona kutora zvazvo to my days. But tete vachivaudza like munhu wekuti iye semunhu anozikanwa
zvakudaro akatanga kufunga kuti saka mwana wangu akazozivikanwa kunzi ndo zvaari, ine ndiri munhu mukuru kudai zvinofamba sei. Indi vakabatikana kuti mwana wangu ndazvarawo mwana ndiri kuti achakudza dzinza, why is it, you know. Saka zvakambovaita time iyayo kuti like vakamboti kuna tete wangu ndikamuona ndomupfura nepfuta handidi kumuona, you know. So inini ndikatombonogara kwatete, handitika chitogara kwatete kuya, you know, kuti tete vangu munhu wekuti vaikwanisa kuenda vachitaura namudhara nguva nenguva. Ndotoshamisika pandakazorwara because dede wangu wangu anditi handiri kutombomuona pano, you know, pazvandibata. But pandakarwara mamu vaiuya, mama vakatombopinda busy, ndiwo wakakonzeresa kuti mwana wangu adai, something. Mama wangu, but I don't care, vakati handingarase mwana wangu. So ndagara ndo pandakazoona dede vangu vachinzi ndarwara because I'm stressed, ndarwara nemusoro, ndastressed, ndisingachadyi, ndisingachadi kuti baba wangu vari kutadza kundigamuchira ndinosvikepe, handitika. So but inini handakuda kuti ndibehavior like mhuka, but ndakabehavior like a son, zvokutoti baba vangu ndaitovafonera dzimwe dzenguva, I did maswera sei, dzimwe dzenguva vasingapike vachiti ndakakudza kuti handiri kuti undifonere, but inini ndaingoramba ndichitaura navo. So ndarwara vakazoya kumba vachibva vasvika vachibva vandiona, like vakatouya nemafruits, vandatomboti mafruits aya ndoadya, maybe pamwe ari poisonous. Zvakanditambudza, zvikanzi tete ndatadye, bvatadya tiri two natete, zvikanzi kana vauraya ini vauraya newe, bvatadya. Mangwana acho vakafunira tete ari sei mwana wangu something, vakauya vakachema vakati sorry mwanangu nekutreata kwandakakuita because ndakuzvinzwisisa kuti ndo zvauri. So mwanangu ka fara wakangofanana nevamwe vana, hakuziwo kuda kwako. Saka ndakaona kuti tete vakabata basa rakakura. So tete takazotanga kungotaura tese tichitaura tese kusvika pari zvino. So ndikatoendawo kumusha, like ndongobhivhiwa kunge vamwe vana sometime, and pakanzi pane zviri kuitiwa, mafunctions anenge achiitiwa vari kuiwo vanhu vakuru vekuhurumende vanoremekedzeka, and try by all means kungobehavior like as a well, kungoti zvinhu zvese zviri correct, but unenge uchitoona kuti ndinenge ndakaomeserwa. So ndakazopota ndisingachaende kumafunctions ekumba, especially kumusha ndisingachaende because of kuti baba vangu ndinozovapa chimiro chisiri icho. Now that you've decided to come out in open pa social media, pane vanhu vakawanda vari kuona, are you prepared for the backlash that is going to come through pama comments anenge achinyorwa nevana, and how are you going to respond to that? Yeah, inini hangu kutaura chokwadi, ndinoziva kuti vakawanda vachange vachiona, ende vamwe vacho vanogona vachitoziva pandinogara chaipo, but inini handitarise munhu because kuti handisi kuraramira munhu, ndiri kuzviraramira inini pachangu, ndini ndinoziva kwandiri kubva nekwandiri kuenda. So zvakawandisa mulife mangu zvandakaluza, kana kuti mikana yandakatambisa because of fun, kuti saka ninga achati izvi. So inini even vakapa macomments because pfungwa hadzifanani, kune vamwe vanhu ari kuzvinzwisisa kuti no zvishuwa, kune vamwe vanhu vanotozvarwa it's a trans, handitika you know kuti even ane chibereko but outside ane ndebvu ane penis, you know, ane sikarudzi yechirume. So inini ndikanzi vanhu vanotanga kuti saka chii, handitika, but munhu akazonzwisa mutsauko uripo wegay netrans anokwanisa kudenfya zvishuwa kuti zvishuwa, saka vanhu ava variko, because mumwe munhu anogona kuti aivhi ari kunzi ane chibereko iye ari mukomana, why, animaona zvinogona futi kudi. Saka I don't care because vanhu vanotaura zvakawanda, vanotaura zvakasiyana siyana. Kune mumwe munhu anotogona kutotaura zvimwe zvinhu zvekutoti anogona kutaura zvitori ameno
achizvisora is something because haasati ane knowledge, haasati anyatsonzwisisa nezvazvo. My last question, it's up to you to answer it or not to answer it. Are you in a love relationship as we close the program? Yeah, and relationship. Thank you very much. I had to ask this question so that you can also learn and know that trans people can also be in a love relationship. The idea behind of the program is to build bridges. The idea of the program is to break that barrier so that you can also learn and accept the trans community. From SlyMedia, my name is Robert Avmane. For now, bye-bye.